Will government change its mind on the Blue Circle Bus Company position? About 150 workers were left unemployed after the bus company was suspended from operating. The workers are appealing to government for assistance after going for a month without salaries. Blue Circle was suspended by government after it was involved in an accident which claimed 13 lives. Dima families are not dependent on so says Amir. Rushingira Tingora Manchuya Simun Dakatangiz, become an Dinagon from the gen at my age. Tungo from the drama and drip on Chico Shingira Shingira, but Zaoma. Sayako knows in Zagaoma, Tagara Kumba, at Namari the Marient, Kono Lentro, Dagato Tipanotis, Gutikanam Casa Badara this week, Amunobuenda in Sakapeku Bata Chepo and Dina, Dinito Jangeta Muries, Yagasiwa and Oberic. At Kumbiro Chedu. Ndechekuti hurumende dai yatinzwawo tadzokerawo kumabasa mhuri dzagonawo kurarama nemaauthorities ose vangada vanoremekedzwa vatiregererewo pachiitiko chakaitika. After taona toda kutenda hurumende yakatibatsira pamaburials takabatsirana nayo takabatsirana nehama dzedu dzakarasikirwa kana waradzika. Pamwechete tine hama dzedu dziri muchipatara dzine medical bills andau badarwa tiri kubhadhara. Konapo konapo ipapo ipapo pa ZTN Prime DSTV channel 294 the place to be.